Veduwe ndauyawo nechichemo. Ndinogara kuwadzana. Ndaita dambudziko kuti pamba pandakapinda 3 months ago ndakazonzwa after 2 weeks kuti mumba umu makafira mukadzi nemurume vakaita suicide. Veduwe handina rugare. Ndakamboudza landlord kuti ndozviri kuitika pamba pavo. Vakati zvakagadziriswa nechivanhu. Tinoshare full house nemumwe mukadzi. Now tinorarama lights ari on. Kungodzima chete unonzwa vanhu vachiita nyaya mumba. Dzimwe nguva tinotomuka mupaseji yakazara madhaka nehupfu. Nezuro ndakasiya mwana mucheche pamubhedha. Ndichidzoka ndakawana mwana arara pasi. Especially mubedroom mandinorara ndo mavakafira. Ndakambofamba kumapostori zvikanzi mukaramba muri pamba ipapa vana venyu 2 vasikana vahombe ndaona vazviuraya nekuti mweya uyu uri kukwezva vamwe. Panze chaipo hapabudike usiku. Unonzwa dzimwe nguva munhu achichema, dzimwe dzenguva nyaya chaidzo. Dzimwe nguva unonzwa kunge bere rinorara richimhanya kutenderera imba yose. Veduwe ndatambura. Usiku mwana haarari achingochema. Kana painewo vagari vemukuwadzana vanokwanisa kundibatsirawo, ndiri kutsvaga imba kukuwadzana 5, 6 kana kuti 7. Kana paine anyone ari kuziva pane imba, please comment with your number. I will follow. Thank you in advance.